Tinokukwazisai emhuri yeZimbabwe. Nhasi rarimwe zuva tiri munzvimboka yeMutoko uko kune vabereki baba nyakuzvara mwana nemadzikoma avo vakabatsirana kakurova mwana vakamusungirira pamuti, mwana ndokufa. Ndonhau yatiri kukuunzirai muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nyerinyeri tiri muvhillage yekwaNyerinyeri kwaMutoko. Takaungana panapa nechitiko chakaitawo kune mwana wehanzvadzi yangu. Uyu mwana wehanzvadzi yangu akashaya panapa, ndinotedza mwana baba wake. Takatanga kuita tombstone kana kuti regai ndidzokere kumashure. Mwana akashaya uyu, upenyu hwake hwanga huri hwekugara achishandisa madrugs, achiba. Isu semhuri tichingopananawo mazano ekuti mwana uyu ngaarege kuita sei, ngaarege kurohwa. Saka pamwe pacho aizomboitawo achirohwa zviya zvekuti vanhu vanenge vachiranga mwana. Akatotanga ari kuSouth Africa uko, ndobva paita mhosva yaanga aparawo ikoko akunzi ada kuuraiwa, ndobva tamutumira kuuya kuno kunogara nababa wacho. Mai wacho akasara ari kuSouth Africa. Ndobva tazorongawo zveTombstone yatachiita panapa, Tombstone yamama musi weSunday. Tapedza yakafamba mune zvakanaka. Tapedza baba wacho akandidaidza pasaidi, wakati tete mwana uyu ari kuita sei, ari kuba izvozvo unyoro huno pane window frame rewanhu raakaba. Ndikati hanzvadzi mwana uyu abvira kudhara achiita sei, achiba ende muchimbozama kurowa zvichiramba. Musungisei mwana uyu, regei kumurowa nemaoko enyu, nokuti mucharowa neshungu dzekuti mubereki unenge uchida kuti mwana aite sei, arungame aite munhu ari straight, nokuti unenge waneta nekunyara mukugara. Saka chiregei kumurowa. Ndobva wataiwa ndazvinzwisisa. Ndobva tapedza kutaura nawo tikazopinda futi mukicheni. Tawanda izi family tikataura futi nezvazvo. Tiri pano kudaro paTombstone ipapo aitongoba tichingoti aiwa siyai zvakadaro. Then it was Sunday. Monday ndobva ndarongedza kuenda, taikurukura tapedza kuti mwana uyu ngaarege kurohwa. Patarongedza ndobva taenda. Taenda kudaro musi wechipiri. Ndatorongawo rwendo rwangu rwekuenda kwandaenda, vandatofonerwa unzi mwana aita sei, mwana ashaya ndakafonerwa dzaka kuma5. Kati mwana ashaya kozvii zvazosara zvichiitika futi. Saka nyaya dzacho dzaingopindawo nepakawanda, bva tanzonzi anga azosara akarohwa here, anga ababa anga azoba nyama, azoba zvakawanda wanda zvakataurika. Tatotanga kubvunzana kuti koinga takataurira kuti mwana uyu ngaarege kuti kurohwa. Gare bva tanzwa zvakunzi aiwa kurohwa arohwa, asi anenge azozvipedzisa nemushonga. Imwewo statement yanga yakutaurika. Saka ndakazongobvawo kuya ndichiuyawo pano panhamo. Takamirira postmortem iri kuitwa nhasi kuti tione kuti zvakazonyatsa kumutora chaizvo ndezvipi. Asi ari kutarisirwa kuti anogona kunge akanwa poison zvakare. Ko pakumurowa makanzwa kuti akarohwa zvakamira sei kuti azosvikira kufa saizvozvo? Pakurohwa pane wakazviona arohwa, after arohwa vakati anga akarohwa zveshuwa. Tiunzwa kuti pakurohwa kwake anga akasungirwa pamuti. Zvekusungwa anzi anga akasungwa hungu. Anga akasungwa sei? Maybe mungade kuti tsanangurira ipapo. Ari kunzi anga akasungwa akamira nemuti, sinzi muti unenge wakamira wakadai. Saka ari kunzi airohwa akamira kudai, pawakapedza wachibva wamusunungura. Saka tofunga wakati wamupedza kumusunungura kudaro, ndobva wabudawo wakaenda kwawakaenda. Wachizodzoka then pakaita wananga akagarawo pano, kana kuti akazoita zvekudzoka here. Wachizodzoka time ndopo wakaona mwana uya aite sei, ati rabada, pinda mboma ati rabada, achinzi afa. Vakati pamwe anenge azomwa mushonga because marowero atamuita atifungidzira kuti zvanga zvichimusvitsa pakufa.
saka hatisi kuzoti kurohwa kana kuti mushonga wakazopedzisa. Tangomirirawo madhokita ndiwo achatiparisa kuti chaivo. Asi imimi mati muri wemhuri ino handiti? Mwana wanzadzi yangu ndotedza nababa wake. Alright. Ko nekuti tinoziva kuti panoitika zviitiko zvakadai so kazhinji kacho imhepo inenge yasumuka. Hazvisi normal. Hazvisi normal. Dzimwe nguva unogona kufunga kuti kuranga mwana opedzisira atofa. Hakuna here akambofa mudzinza menyu nerufu rwenzira yakadai? Ariko mwana wekwaba mukuru wedu akarwisanawo nehanzvadzi, akarohwa nehanzvadzi yake akashaya, akaita zvokutosungwa izvo zvifuta, akasungwa ndokurohwa. Vanhu vakazama kubata vakatadza kuita sei, vakatadza kubata. Ewa tine urombo maita basa. Regai tinzwe kune vamwewo. Mana ari kunzi airangwa, asi kurangwa kwacho kwakazopedzesera rwava rufu. Ndofunga munotondera zvakare nhau takakupai yekuhwedza yakangoitika almost the same, yekuti amai vairanga mwana wavo mbavha vakagomusungirira pamuti ndokumurova kusvikira mwana afa. Vakazopedzisira vatozviendesa kumapurisa kuti mapurisa ndisungei ndauraya. Nhau yatinayo nhasi uno tiri kwaMutoko yakangoda kufanana naiyoyo. Tokwasei baba, maybe mungatanga nekuzvizivisa mutitsanangurirawo zvamunoziva zvakaitika. Tipo makadiwo baba, ini ndonzi Karikoga Muchemwa Nyerenye. Ngati mushakabvu uyu ndini baba wake, pakuti baba wake muning'ina wangu inini. Naizvozvo ari muning'ina wangu daro, amai wake ava wakaroorwa nemari yangu inini. Saka matambudziko emuning'ina wangu, baba wamushakabvu nemukadzi wake anouya kwandiri. Kufa kwemushakabvu uyu inini ndindarana loss because ndindakabvisa mari yokuti aroorwe pano. Saka kurasikirwa kwangu inini mhuri yese of course yarasikirwa. Kana tauda kuzotarisa kuti pamhuri yese anyanya kurasikirwa number 1 ndini. Maybe munganyasotitsanangura zvakafamba sei? Tingati mafambira zvakaita hapana chandakaona. Ndakanga ndisipo, ini ndogara kuSouth Africa kuEast London. Ndakatongoitawo zvekufonerwa nemwana kuti baba muri kupi, kati ndiri kubasa. Venzi kumusha uko meja ari kunzi afa. Wanga uri musi wechipiri manheru zvekuma6. Naizvozvo hapana chandakaona, kana kuri kuti ndingataure zvandakanzwa zvacho. But zvekunzwa nezvenzeve nemuromo unotaura zvawaona nezvawanzwawo futi. Saka chandakaona chacho nemaziso angu handidi kunyepa, hapana chandakaona. Ndakazongoita kunzwa nenzeve. Alright, maita basa baba. Pane varipo panera akanga aripo pakarohwa mushakabvu, angotitsanangurawo kuti zvaifamba sei? Tingati vanhu vese hapana akanga aripo. Vanhu vari pano pari zvino. Hongu mhuri yeZimbabwe ndiyo nhau yatinayo kuno kwaNyerenyere, ko primary neko secondary zviri padyo. Ndingati ndo kwavanoenda. Mugwagwa unosvika kuno unobudira panonzi paLot, vanoziva Mutoko. Panonzi paLot ndo panobudira rodhi inouya ino nzvimbo yatiri. Ini ndinoitwa Dorcas Chitengu. Ndine muning'ina wamai ane mwana akapondwa panapa. Ndine muning'ina wamai vacho. Isusu takazofonerwa tichiudzwa kunzi mwana ashaya. Mwana aigara nasisi wangu kuSouth Africa. Vanga vaseparata baba namai nemwana. Mwana ndobva asara namai kuSouth Africa. Saka mwana nekunetsa kwaanga achiita, mwana ndobva aunzwa kunani kuna baba vake kuno kuZimbabwe. Ndo magariro anga achiita sei anga achiita. Achiramba achiita musikanzwa wake. Last time akamborohwa nefoshoro mwana uyu. Tikatombodiscussa nyaya iyi. Tikati saka toita sei nemwana. Mwana ari kunzi arohwa nefoshoro akaita sei akakuvara. Zvikanzi mwana ngaaite sei, zvikanzi zvagadzirisika. Vakataura kuti vazvigadzirisa. Vatati it's okay. Then ndakazotaura nesister yangu this Monday. Achinditi ndafonerwa nemukomana anonzi Lloyd. Mwana wedu ari kumusha. Ati mukasabvisa mwana kuno pane zvichaitika. Mwana haasi kuita sei, haasi kugara zvakanaka. Ndobva tatoronga tikati mwana ngatimuendesei kuBintura, isusu kumusha kwedu kuBintura. Tikati ngatimuendesei kuhanzvadzi yedu kuBintura. Mangwana takunzwa kuti mwana aita sei
afa isusu were not paground asi matsanangurirwo atakaitwa kuti mafiro akaita mwana wedu ari kutirwadza isusu. Mwana wedu anga akasungirwa pamumango uyo uri apo wakasvuka, ndopanga pakasungirirwa mwana anga akasungwa akadai maoko. Ndozvataiudzwa, takatoudzwa tasvika pana akasungwa maoko kudai, akasungwa futi makumbo aya akadai, akarembera, makumbo anga asina kutsika pasi, makumbo anga akarembera, achirohwa wodira mvura worova, wodira mvura worova. Mwana akasungirirwa ari apo kusvika vaponoti vaneta nekurova vakagwazvura shamhu akawira pasi. Isu hatizivi kuti akazosvika sei. Pane muti futi uri kuseri uri kunzi akazoonekwa ari ipapo, ndopa akazoonekwa ari ipapo. Hatizozivi kuti futi nenyaya yekuti taita zvekunzwa zvidimbu kuti akasvika sei, because mwana akazongoonekwa akafa ari mumba umo mudining umo ndomakafirani mwana. Saka from there hatizivi kuti mwana chakazoita kuti afe chii, because akazobva kuseri uko sei akasungwa. Asi ane hwani mukomana, vabuda mukomana wacho akamboda kutoya kumusunungura, akaudzwa nemunhu wacho aimurova muwacho anga ari pano, akati usamusunungure, musiya nemhosva dzake. Iye mukomana akasara naye pano ari kunzi pakazouya munhu pano achida kutora zvinhu, akati sei usina kubvunza kuti meja aripi? Akati ko aripi? Akati tora mwana anokuratidza maari mumba. Ndomaonekerwa akaitwa mwana wedu isusu akafa. Tiri kurwadziwa zvisingaite, mwana wedu pano mafiro akaita hana kutiitira zvakanaka. Tiri kurwadziwa. Anga akura sei? 21 years, akasvika 21 years muna February. Saka zvemadrugs zvinotaurwa izvo anga ane nguva yakadii achizviita? Handizozivi kuti period yacho yanga, because akasvitangira kuSouth Africa, aimaita ari kuSouth Africa. Muno muZimbabwe akauya February ndopakauya muZimbabwe kusvika afe nhasi. Ndofunga anga ane roughly 6 months. Saka ipapa kuti azonzi arohwa iye zvine izvi, chii chaanga anyatsoita chaizvo kuti vazoti takumurova? Isusu tina bamukuru vacho, one of the person anga akarova, akasendera mwana hanzvadzi yemusikana uyu audio. Isusu yatakazoratidzwa kufamily kwedu, kugroup refamily, audio tinayo yatakasenderwa achinzi aba nyama, aba chingwa, aba mameno magroceries anga asara, achinzi chizosara chichidyiwa panapa. Tazoona zvakaita sei zvakashota, nebhutsu dzemuzukuru nejaketi. But after that jaketi rachina tiri kunzwa kuti ranga risina kutobiwa, ranga rakanganwikwa zvaro, ranga risina kubiwa. Zvinhu izvozvo ndo zvakaroverwa mwana, zvatakanzwa kuti zvanga zvashayikwa panapa. Vairova ndiani nani? Baba vemwana, mukoma webaba vemwana, bamukuru vake nemwana wemukoma wavo, vari vatatu. Asi semaonero amuri kuitawo, hongu toziva kuti vanhu muri kurwadziwa uyezve zvaitika izvo hazvichakwanise kunge zvichirivheseka. Asi semaonero amuri kuitawo imimi, tingati shuwa here vabereki vangade kuuraya mwana kana kuti kuranga kwakazopfurikidza? Isusu mission tinganyepe, hatizive we're not on the ground. Ivo vakazvita in the way yekuranga. And they overdo it. Because hamungati mukurova mwana, akatanga rohwa na 5 am kuchitonhora ka. 5 am angatosungirirwa pamuti mwana kuchitonhora. Vorova, vodira mvura, kabhaketi kacho katori momba, mukaidirirwa mvura, katori momba, ndo mune hembe dzake dzaiva akapfeka. Vorova vachidira mvura. Patori nemunhu ane video hatisati tamuwana, akatodaidzwa kunzi yotore video tichirova. Tichatomutsvaga futi munhu iye atipe video iroro rakatorwa mwana achitora. Ani muona masvukiro akaita mumango. What more mwana? Kana mumango wakasvuka kudaro, ko mwana ari pa level anga akakaita sei? Kana mumango wakasvuka kudaro. Ya pamusoro futi zvakare. Ndofunga chiitiko ichi chese kuitika kwacho kudai. Ndoblema mukoma wangu wandinotedzerana naye inini, Shine. Ndinomublema kubva musi wakazvarwa, because Shine mukoma wangu, hapana wangu vanhu vanoziva Shine kudarika inini, because Shine ndakagara naye kubva musi wandakazvarwa kusvika nhasi, ndine makore 55. Saka wese vanhu vari pasi pano kana nokudenga, hapana munhu akagara nomukoma wangu Shine. Saka ini ndinonyanya muziva, ndiyo wandinoblema kubva musi wandakazvarwa, because mwana anotorwa nhaka yababa. Mukoma wangu Shine ndiye aiba. Vaidzidza kuboarding kwaNyamuzuwe, aiba huku, mabhuroira efeeding aya pachikoro ipapo nenguruwe. Baba naamai vakaneta kutengesa mombe pano, wachienda kunobhadhara mhosva dzaanenge aba zvinhu zvechikoro. Kusvika headmaster opa boarding paNyamuzuwe ainzi Murepere Bhanda akasvika pakusarenda kumisa maoko, akataurira baba kuti wanyerenyere, inini
nyaya yekuti munouya muchibhadhara pano makore ese mwana wenyu aita mhosva dzekuba pano ndaneta nadzo handichada kuti mubhadhare nendaa kuti imimi mune mari chaizvo baba imimi wanyerenyere watezvara wenyu anonzi semu chinomona ane mabhizinesi saka kana mwana wenyu aita mhosva pano munoenda kunopiwa mari kwaatezvara wenyu mouya muchibhadhara saka handichada nendaa yekuti ari kudzidzisa vamwe vana umambara baba wakati handazvinzwa wabhanda chindipai transfer mwana wangu adzidze kuchimwe chikoro mukoma wangu Shine akapiwa transfer ine blacklist nokuti akashaya nzvimbo yechikoro kuzvimwe zvikoro zvese zvomuno muZimbabwe akauya akagara padombo riri paseri apa asiri kuenda kuchikoro baba mudiki Fidres Nyerenyere munin'ina wababa ndiye akazomuona akagara padombo apa akati mukoma zvino zvaita sei kuti mwana agare apa asiri kuenda kuchikoro zvikachinzi ari kuba kwanyamuzuva uku saka akadzingwa wakazvazvanura tsamba yanga akapiwa iye transfer baba mudiki wakaifunda wakaiwerenga wakaona kuti tsamba ine blacklist hapana kuchikoro kwaanogona kuwana nzvimbo nayo baba mudiki nekuti wanga wari headmaster kuchikoro chiri dzasi uko chinonzi chekwamakosa wakamutora akazonopedza chikoro achidzidza ikoko kwamakosa saka mwana afa unhasi uyu anga achiedzawo kugara nhaka yababa wake kuba because baba wake ndio waiba mukoma wangu Shine tichiri ipapo panyaya iyo ndikuramba chiblema mukoma wangu iyeyo nendaa yekuti botsoro rakaitika pano mwana achida kurohwa pakanga pakagwara amai wabereka wakanga wari pano ini ndanga ndisipo waida kumurohwa wakayanganiswa naamai munin'ina wamai anonzi mai Njikizana nojekesai Chinomona wakanamatira mwana mumba kuti pamwe zvinenge zvichi zvemhepo dzisakarurama wakamunamatira naizvozvo wapedza kumunamatira wamwe wabereki wanosanganisa baba wake nemukoma wake mwana wamwe mukoma wakasara wanaye pano hawana zvawakamuita because wakagamushira kuti tarandutsirwa botsora tachida kurohwa mwana nomubereki asi mukoma wangu Shine akakwira bhazi kusvika mutoko senda uko Growth Point asvika ikoko akanyepera wana amai kuti ari kuenda kwaatezvara wake hameno wamwe wakwira bhazi waenda iye akasaudza kukwira bhazi rokudzoka kuno hameno kwaakarara kunonzi waakazembe uko hatichina umbo hwakakwana kuti akarara kupi kwakuzouya pano pamba usiku pakati peusiku kuma3 achibva amutsa wawiri awa kuti mukai bvawamuka akagara nawo musangano mukicheni umo ukuti watange kurohwa mwana patsva iwo wanga wayanganiswa botso rikapera oita inge agamushira but akazouya usiku munhu anoita mautiro iwayoka munhu anotongwa naSatani munhu akafanana nouye munhu ane chikwambo kana kuti ane mishonga yeuroyi handichomboti kumuona inini pachizvangu pano handidi kumuona mukoma wangu akauya pano panhamba mwana wangu inini ndichasarudza kuti ndife handidi kumuona pano ndichasarudza kuti ndife nhamo ikapera ndichaenda kwamambo kuti kasvika mambo ndondotaura kuti mambo nditiye zvirango zvokuparadzana ukama nomukoma wangu inini ndiri amai vameja mukoma waamai vake tikurwadziwa nezvakaitwa kuno kwaMutoko zvokuti mwana apondwa vana tatuma vana vakatungamira kuuya kunoku hakuna kana munhu wemuraini kana vanhu vepamba ipapo havapo kuratidza kuti vari kufarira chiitiko ichi vana vedu vari vega izvozvi ikoko kumba kwacho ikoko ndokwatakutoenda kuti tinoona kuti chii chakanyatsoitika uye mwana angafire rofu rechingwa here sekunzwa kwatakaita chingwa chinomboita mari mhondi idzodzi tinoda kuti dzibatwe dzisungwe dzivharirwe mujeri hatisi kumbofara nezvakaitwa kuti munhu angaponde mwana kuuraya chokwadi kuurayira mwana kuti aba rofu rechingwa neshuga hazvina kumbotifadza izvozvo tiri kurwadziwa zvokuti nenyaya yakaitika kuno kwaMutoko mumusha mamuchemwa ndo muri kutirwadza mumusha imomo ini ndiri amai vameja ndabva ukaribha uko kuuya kuzoongorora kuti ndinzwewo kuti chokwadi here mwana akafira rofu rechingwa ndiri kurwadziwa ndaikumbirawo mutongo kune vanotonga ndaikumbirisawo kana dai zvaibvira mutongo iwo uye wakanga uripo kare kuti auraya ngaurayiwe zvanga zvakatonaka chaizvo kuti vese vari vatatu vangaponde mwana kumusungirira kuita kunge vari kuuraya mbudzi saka isusu tiri kurwadziwa zvakanyanyisa taikumbirawo mutongo iwoyo pamusoro pezvo tiri kurwadziwa kuti vatopiwa bhero ravo tatingafanirwa kana kutovaona vanhu ivavo zvokuti tichatosungwawo futi tasvika pakuitawo zvimwe zvinhu nevanhu ivavo
aiwa bhewa isu bheyaut ndo yandirwadza ini kuti munhu anopiwa bhewaut pamusoro pekuponda mwana wokubereka. Aiwa ngavarege kudaro. Ini ndinoitwa maibhanda ndiranzvadzi yameja. Aiwa zviri kurwadza mufunge pamusoro pezvovo negleta vosiya vanhu vari vega pamba mozvibikira mega ndimi maurayirwa mwana. Aiwa mutongo weZimbabwe ngaumbomiramira vatiitirewo serious. Ndochirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Naizvozvo munguva inoteverai tichange takukupai kuvigwa kwemushakabvu toona kuti zvinenge zvichifamba sei, uyezve kana tawanawo vamwe vekutaura navo tinenge tichinzwawo kuti vanenge vachitiwo kudini. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.